Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndiye mukita se katatoka zvakare tiri kupisa na skimbo aiwa kazviri kupisa tokupe timu yangu pasara tapinda pane zviri kupisa vanhasi kama kuvayo bata subscribe so that musaribata zvese zvichiitika zviri kupisa pasoro kuti TV already tinopera munyeda nhasi ndiri kumastreet Facebook Twitter Instagram aiwa muri kupisa nakusangana nemwe prophets iyo yamena kuti ndi profit yana vari kutaura kuti ivo vane nawo pamusoro pa Winky D na Japreza vachitaura kuti vakaroteswa Japreza achida kuponda Winky D pali visinei njeta great prophecy muntu utaza unofika mu comment section anzi Winky D ngwarira Japreza akakuteya ada ku attack but vinzwire mega umbo wese uripo mu comment section modza what you think about this prophecy kuti zviri kwere kana kuti mafaniza keep on subscribing zviri kupisa na skimbo sare kuzwa prophecy makadi muri yeZimbabwe indine chiprofitewo chandakapiwa pakati pa Winky D na Japreza. Winky D na Japreza pakati pavo pamuka godo rekuti rasvika pakunokura godo iri kusvika pa umwe acho atozoita final decision mumwe make yekuti auraya mumwe. Saka ndati nditaure zvinhu zvisati zvaitika. Winky D rega ndikutaurire Japreza haakude. Paunosangana na Japreza usafunga kuti anokuda. Right. In the first vision ndakaona Winky D taken for hostage na Japreza. Akatanga kukurwa hembe achita zvinoya zvinotaurwa unzi kuwachisa. Achidirwa mvura achita sei. Right. In the second vision I saw Winky D na Japreza vakatogara vese vachita sekuti vanowirirana. Vachitaura vachitoseka. But at the same time, ndakaona Japreza achitaura this guy over the phone, plotting how to kill Winky D, where and when. So ndichitaura mashoko aya ngasvike kuna Winky D nekuna Japreza. Is Japreza handisi kumbokuvanda ndo zvauri kufunga. So vamwe vangati ndiri kusaidhira Winky D, but regai nditaure ndichiti Winky D na Japreza pakati pavo hapana ari right mumaziso aMwari. Vese hapana ari right. Nekuti vese vane zvavakanoita, vakaita mbiri vese. Asi pakuita mbiri apa umwe akuona sekuti zvaimbova kudhara hazisisiri izvo. Zvakuitika nawo hazisiri izvo. And the blame nezvese zvikuitika izvi kungononongedza kuna Winky D kuti ndiye ava trouble causer. Ndiye ari kukonzera kuti Japreza level rake riti se ranotidzikirei. Ko voice, what's up with the voice? Japreza. Saka Winky D ndati stay away from Japreza. Imese hapana ane chakanaka chaMwari kana chaMwari chaanacho panguva ino nekuda kwezvamakanoita. Asi Mwari angotaurawo because maakufunga kuurayana. Uye ane mvumo iyoyo chete yekutora mweya womunhu kana kuuraya munhu panyika ndiMwari. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.